mangwarani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions kuri sei kwose kwamungava muri kuma-TV mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe messages rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 31 years ekuberekwa. Ndava kunetswa nechikwambo, asi chikwambo ichi mukoma chakanotorwa naamai vangu. Amai vangu pavakatora chikwambo ichi vainge vasingadi kupfuma kana kuita sei, asi amai ivo vainge vachida kuti vange vachizoita revenge nekuti vainge varambwa nababa. Baba vangu vainge vatora umwe mudzimai, vakaita gore rose vachinetsana. Amai nini ivavo vakatombouya pamba, vakatombogara pamba. Vainge vari munhu ainge ari right ende vainge vari vechidiki, saka taitovafarira, asi amai havana kukwanisa kugamuchira situation iyoyo yekuti baba vainge vafunga kuti vange vachitora umwe mukadzi wepiri. Saka mama vakatanga vaenda vakanobatsirwa neimwe n'anga, avo vandichati sekurubhanda, vainge vari vechirudzi. Vakati vaenda kunobetserwa ikoko ndopa vakabva vachizoudzwa kuti sezvo vainge vachida kukuvadza baba vangu, baba ivo nekuti vainge vasina ukama navo, saka vainge vachifanira kuti vange vachizodzoka mudare vaine uyo anenge achishare the same blood nababa vangu. Saka amai vakazosarudza ini pakati pevana vavo vose because vaiona kuti taiwirirana kwazvo, tainge tiine zvakati wandei izvo zvatainge takamboita naamai. Like ipapo pavainge vachinetsana nateti mazuva avo, teti pavainge vachiri kugara nesu, amai vainge vava kusapiwa mari nekuti vainge vava kutoiramba. Saka baba vakazogumisidzira vava kusakwanisa kupa amai vangu mari yekuti vange vachititengera zvokudya. Saka panext door pedu painge pachichengetwa huku, taitopota tichitojamba usiku totopindapo pamba ipapo, then tobva tatoba huku, ndo hwainge hutori usavi hwedu ihwohwo. Saka amai vaizviziva kuti kana vakandiudza zvavanenge vachida kuti ndinge ndichiita, ndaigumisidzira ndazozviita chete. Fast forward, takazoti taendako kwasekurubhanda, ndipo pandakabva ndachizoudzwa kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichitora banga. Vainge vaine kamba dzavo dzavainge vakaisa mune rimwe basket. Kamba idzi dzainge dzakawanda kwazvo, vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichisarudza imwe chete. Ndakabva ndachizotora banga iro ravainge vakabata, ndokubva vanditi ndinge ndichizozvicheka. Ndakazvicheka mukati meruoko rwangu, ndokubva vabata ruoko rwangu vakatanga kusvinira ropa riya pamusoro pekamba iyo yavainge vagadzika pasi. Kamba iyoyo mukoma yakashanduka ikabva yachizoita kamwe kanhu kainge kari kadiki diki. Ndakazobvunza mama later on, amai vanoti pavakazobvunza sekurubhanda kuti kosei mhiko dzakadaro dzainge dzaiitwa, sei vainge vasina kungoshandisa mishonga kuti vange vachinonokuvadza baba vangu naamai nini. Ivo vakabva vachizoudzwa nasekurubhanda kuti hakuna mushonga unotumidzirwa kunokuvadza umwe munhu zvisina kushandisa mweya wemunhu akafa mukati. Saka munhu watainge tamutsa tainge tamumutsa neropa rangu kuti ange achinzwa ropa nekufembedza nekukwanisa kuzotevera hwema hweropa, achizoenda achizonokuvadza baba. Kuzokuvadza kwaainge achazoita baba ainge achazokuvadza zvekare naamai nini, sezvo vainge vogara vose. Ipapo ndainge ndichitorwa mwana mudiki, zvizhinji zvaitaurika mukoma ndainge ndisina kunyatsokunzwisisa kuti zvainge zvichireva kuti kudii. Saka baba vangu mukoma vakazoita accident. Vakaita accident yakaipisisa kwazvo, vakanopinda mutrailer regonyeti. Kubva ipapo ndipo apo amai nini pavakazotanga kurwara. Amai vangu vakatondiudza, kwainge kuri usiku, I still remember that day. Vakabva vati ndikuda kuti ange achiomerwa neupenyu kusvika
ati ndava bore, then ndobva ndachizoita wekusvina kusvika achizofa. Saka pose ipapo amai vainge vachishandisa chikwambo chiya vaitotaura nacho. Dzimwe nguva vaikwanisa kuti kwandiri, nhasi uri kuuya kuzorara neni murumu mangu. Ndaiti kana paya tarara naamai ndaitokwanisa kutonzwa amai vachitaura nacho chinhu chandinenge ndisingaoni, asi izvi ndaizvinzwira kuri kuhope. Ndaizoti kana ndikapepuka ndaitoona amai vangu vakagara kumakumbo kwemubhedha vaingocheuka vobva vati iwe dzokera unorara. Saka amai havana kunge vakandizivisa kuti chikwambo ichi chainge chava kutova kontrola pfungwa dzavo, nekuti vainge vakanzi kana chapedza kuita basa racho vaifanira kuti vange vachizochidzosera kumuridzi wacho, asi icho chainge chopota chichizevezera mashoko ari sweet munzeve dzavo. Vakazotogumisidzira vorarwa nacho chikabva chachizozvara mwana. Handizivi kuti sainzi dzacho dzinoshanda sei, but chakatoita nhumbu chiri chirume kudaro ndokubva zvachizoita zviviri. Chimwe chacho chepiri hakana kubuda kari kamunhu, asi yakabuda iri nyoka. Zuva randakatanga kuona nyoka iyi ndakati ndabva kubasa, by then ndainge ndava kushanda pane imwe flea market ndichishandira umwe mukadzi. Ndakati ndabva kubasa kudaro ndipo pandakabva ndachizoona kuti paveranda painge paine nyoka yainge iripo, yainge iri black nyoka iyoyo. Ndakadanidzira mama vangu pavakavhura dhoo, ndakati mama, nyoka, munorumwa nenyoka, but vakangoseka zvavo. Vakabva vachizotora mutsvairo vakatotanga kuita kunyira kure zvishoma nezvishoma. Iyoho yainge isingambovatyi uye zvekare yainge isingambovavhunduki, yainge ichingoramba ichingofamba zvayo zvinyoronyoro, ivo vachiita kunyurira kure kusvika ichizonopinda mumaruva. Ndokubva vatopisa mutsvairo iwoyo uyo wavainge vashandisa pavainge vachiita kunyurira nyoka iyoyo kure. Vakabva vachizondiudza kuti chainge chiri chimwe zvekare icho chainge chichazoti chengetedza. Saka nyoka iyi yainge yava kupota ichinditevera kunyange kubasa. Murungu wandainge ndichishandira takazononetsana mukoma. Ndakati ndiri kubasa nerimwe zuva, nyoka iyoyo yakangoya kwandiri ikabva yati kwandiri, unoda here kuti ndinge ndichimuparadza? Nekuda kwekuti nemurungu tainge tanetsana, ende ainge atobvapo paflea market akati ndiri kuda kukumisa basa, because ndainge ndichida kuti ange achindiwedzera mari yepay. Saka ndakabva ndachizotaura nenyoka ndikabva ndati anoda kundijairira, enda unoita zvaunokwanisa kuita. Ndokubva achizorumwa. Akarumwa nechinhu chaasina kuona, asi ndainge ndichiziva kuti yainge iri nyoka. Achidhiraivha kudaro akadzoka akati handichakwanisi kuramba ndichidhiraivha, ndava kutomirira murume wangu ange achiuya kuzonditora. Gumbo rake rakatanga kuzvimba zvishoma nezvishoma. Saka vanhu vatainge tiinavo paflea market vakangoti zvimwe kuda marumwa kana nemago kana kuti nenyuchi yamusina kuona, because painge pakaita kabundu, asi gumbo rose rainge rava kutanga kuzvimba. Mukadzi iyeye akazonogurwa makumbo because vainge vava kuti yainge iri cancer, achizosvika pakunofa. Saka amai vangu mukomanashe ivowo vakazoshayika. Handizivi kuti chii chakaitika kuna amai vangu, but mafiro akaita amai vakafira papare renyatwa. Ndainge ndisati ndakamboona nesi akabatwa nekutya kudaro, because amai vakafa tatopinda muchipatara about 10 seconds tisati tasvika muward mavainge vari. Amai vainge vachitopedzisa kutotandadza. Mainge muine manesi maviri avo atakasvika arimo muwadi imomo. Amai vangu vainge vatofa, asi mutumbi wavo wainge uchiri kudziya. Amai vakafa vazviitira tsvina, vazviitira weti, vapushira magombezi ose pakambedha pavainge vakarara.
nesi umwe uyo ainge arimo ainge akagara pacheya achidikitira achiratidza kuti zvaainge aona zvainge zvichimutyisa. Akabva achizobvunzwa nasekuru hanzvadzi yaamai kuti chiiko chainge chaitika. Akabva achizotaura zvose izvo zvainge zvaitika. Anoti iye akati achipindamo umo mainge muina amai vangu, anzi vakabva vachizoti kwaari, nesi, onai vanhu avo vari kumashure kwenyu, vanhu ava ndimi matouya navo makavabereka. Vanhu ava vabva kuMalawi vauya kuzonditora, but handisi kuda kuenda nekuti nguva yangu haisati yakwana, but vari kuti iwewe wakatishandisa, saka yava nguvawo yedu yekuti tinge tichikushandisa. Hanzi vakaramba vachingorotomoka ndokubva vatotanga kutochema, vakabva vati vanhu ava vari kuti vari kuda kuenda neni, kwavari kuenda neni kune rima, nesi ndibatsirei. Hanzi vakatanga kuchema zvisingaiti. Vachichema kudaro mweya wavo wekufema wainge wava kutoenda zvishoma nezvishoma. Amai vangu hanzi pakutandadza kwavo kwavakaita, vakaita sekunge vakafunika mabhonzo avo ose. Hanzi mabhonzo avo emuviri ainge achirira kuti achiratidza kuti ainge aini chainge chichimavhuna kuzosvika vachizonofa. Amai vangu vakafa vapesana shaya dzavo zvainge zvichityisa. Vakazotoita zvekutosonewa nemuromo nekuti amai muromo wavo wainge usingavhariki kana maziso avo mukomanashi akaramba kuvharika zvikanzi hazviite kuti munhu ange achisonewa nemaziso. Saka vakangovigwa vakadaro. Zvino takati tiri pakuvigwa kwaamai, ndakaona kadhara kaya kakauya kakatotanga kutochema, kakagara padhuze nepainge paine kofini raamai vangu, kakanditarisa ndokubva kanyangarika. Saka ndakangofungidzirawo kuti zvimwe kuda maybe kainge katongoendawo nemuridzi wako. Zvakatora makore akawanda mukomanashi kuti ndinge ndichizorealiza kuti nditori nechikwambo. Saka chaindinetsa ndechekuti ndaiti kana ndikaenda kumasowe zviya ndaingonzi amai mimi hamuna kuchena, mune urombwa hwamakabata. Zvaizondinetsa kuti urombwa hupi. Ipapo pandakatanga kuudzwa zvekuti maoko angu ainge asina kuchena, ndakaenda pane rimwe sowe because murume wangu ainge abva mukutora license. Saka tainge tava kuda kuti ange achitanga kutsvaka basa kumatrack. Saka tichinoyeresa license rake, ndipo apo pandakabva ndachizonzi namadzimai avo vainge vachitibatsira, muri kufanira kuti munge muchizodzoka muri mega. Saka ndakangofungidzirawo kuti zvimwe kuda vainge vaine izvo zvavainge vachida kuti vange vachizondiudza woman to woman. Saka ndakazoti ndadzokerako kumba kwavo, ndipo pavakabva vachizoti kwandiri, madzimai manga muchizviziva here kuti imimi mune zviri pamuri? Ndiri kuona kuti munotevererwa nenyoka. Nyoka iyi iyo iri kuti inokudai, ende nyoka iyi iri kuda kukuitai mukadzi wayo, iri kuti pose painokushanyirai usiku iri kuwana marara nemurume wenyu, ende inozoramwa nekuti munenge matorasirwa rume nemurume wenyu, inobva yaramwa, ende ndiyo iri kukupai mweya wemunyama. License iro rakatorwa nemurume wenyu kutotambisa mari kwamakaita, haafi akamadhiraivha matraki nekuda kwekuti ndozviri kutaurwa nenyoka yenyu. Konyoka iyi sei muri kuichengeta? Nekuti handisi kuona zvainokubatsirai nazvo. Vamwe vari nani vanodzitora nyoka idzi vodzishandisa kuti vange vachigadzira mari, koimi munokonakirwa nekuti munge muchitora chinhu chekuti chinenge chichingorara nemi here. Dai mairoya taikwanisa kuti zvimwe kuda ishave reuroyi, asi ndiri kuona musivi muroyi imi chichiri kuitika pamuri. Ndo pandakabva ndachizorangarira ndikati zvinhu zviya zvakatorwa namai vangu ndo zvava kunditeverera. Ndakabva ndachizovaudza madzimai nyaya yandakuudzai mukomanashi. Vakazondivakira munamato. Takabva tachizoenda kune kamwe karwizi uko kwatakazoenda tikanorasa machira aya anoshandiswa pachivanhu, nekuti ndakanzi ndige ndichimatenga machira iwawo. Tikabva tachizoitakabira kekugamuchira chidhara chiya nenyoka sekunge ndainge ndichida kuzvishandisa. Saka
zvakati zvasarudza machira ndokubva achizosungwa machira acho iwawo tikabva tachizoenda tikanomarasa panzvimbo pane mvura inoyerera nguva dzose. Ndikati zvimwe kuda maybe ndainge ndasunungurwa kubva pajoko rekuranda, asi kusvika pari nhasi mukomanashi ndiri munhu wekuti ndinongotambudzika nguva dzose, handikwanisi kuti ndinge ndichirarama upenyu huri normal nekuda kwekuti ndine nyoka iyo inonditeverera. Nyoka iyi iyo inoti haizivi chinhu chinonzi mari. Yakamboti nerimwe zuva yauya ndikati izvezvi uri kuda kundirara, asi uri kuzviziva here kuti vana vangu varara vasina kana zvokudya, saka unoda kuti ndinge ndichiriwana kupi simba rekuti ndinosimudza nekutakura nyoka yakakura sewe pamusoro pangu, nekuti nyoka iyi yakura. Kukura kwairi kuita haisi kureba, asi iri kungofuta chete, ichingowedzera kufuta. Izvezvi mukomanashe, kufuta kwayo kwayaita ndiri ndega handikwanise kuisimudza. Kana painouya pamusoro pangu ndinonzwa kuremerwa, kunyangwe ichingoita maseconds iri pamusoro pangu inenge yatopedza neni, but ndinenge ndichinzwa kumwe kuremerwa zvisingaiti, zvekuti parinozopera vision racho ndinenge ndichitofemereka kuita sekunge munhu ava kuda kufa. Yakabva yati chii chinonzi mari, nekuti handizivi kuti chii chinonzi mari. Ipapo ndainge ndava kufunga kuti sezvo ndagara ndiinayo nyoka iyi, ko zvakagoipei kuti ndinge ndichingoishandisa hangu kuti ndinge ndichikwanisa kugadzirawo mari. Ndiyo nyaya yandiunza pano. Handizivi kuti ndichakwanisa kubatsirikana here, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Chandiri kuda kubva kune vedare renyu ndechekuti kana kuri kunzi panenge paine munhu anoziva kuti zvinhu zvakadai zvinoraswa sei, because hazvina kana benefit mukati mekurarama kwangu, chandinokwanisa kungoita kungokuvadza chete munhu uyo wandinenge ndisina kuwirirana naye, ndomukuvadza. Asi nyoka iyi haina kana benefit yainombounza muupenyu hwangu. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi handizivi kuti ndozvifambisa sei, nekuti nyoka iyi iyo inoti inoda kuti tinge tichiita mwana tose, saka pakaitwa umwe mwana chinenge chitori chimwe chikwambo chinenge chatozvarwa. Saka ivo vari kuti kana zvichiita, kana kuine n'anga dzinoziva, hanzi I want to sell nyoka iyi nechidhara chacho ndozvitengesera kun'anga zviri nani, so that I can benefit something out of this. Ameno kuti is it possible kuti ungatengesa chikwambo? Vanoziva nezvechivanhu, tell us in the comment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Yo pakaipa. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. I am regretting, ndiri mudzimai ende ndine makore 22 years kuberekwa. Ndakaroorwawo ndikachata. I found out this year kuti zvinhu izvi ndo zvakaitika. Never trust anyone, sure, because my sister, she is actually my cousin sister. Before I got married to my husband, since ainge ari muno South Africa, inini ndiri kuZim, I just wanted to test him out. Ndakabva ndachizoti kune cousin yangu, ndava kukupa mafone numbers ya boyfriend yangu, ndoda kuti unge uchimunyenga iwewe. I want to see kuti is he loyal before I get married to him. Saka vakabva vachizotanga kutaura vose, akatanga achindipa ma screenshot, ndikabva ndaona kuti my boyfriend is very loyal. Saka chandisina kuziva ndechekuti cousin sister yangu yakazongoramba ichitaura neboyfriend yangu kusvika achizototumidzirwa mari, vakatombomisa musha, vakatogara vose, asi havana kuzowirirana nekuti cousin yangu iye ainge aine maboyfriends ekuwanda. I am married, handizivi kuti zvinoita here kuti ndirambe ndakagara nemurume uyu akambogara nesister yangu. Hazvizonetsi here kumberi uko? Please assist me. I really need your advice.
Chimwezve ndechekuti ndava kuti kana ndakatarisa murume wangu, I don't feel comfortable being married to him because ndinongozvibvunza kuti saka zvose zvatinoita akazviita futi nesister yangu, where is the respect now? Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadizve nyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini ndiri murume uye zvekare ndichati ndine makore 47 years kuberekwa, asi mumusha ndakaberekerwa muGweru. Saka vazhinji vekwedu kunoku vanondiziva because ndainge ndichimbofamba nemabhazi, ndakadrivera makambani akawanda kusanganisira vana Sable Class. Saka makore iwawo I can say kuti I was living my best life. Ndaibata mari because taiti kana kuri kunzi tikawana zvatinenge tawana taikwanisa kuzvimanyisa, ende dzimwe nguva ndipo pataipinda munyika tiine zvimwe zvisingatenderwi zvakaita sana brongo, uye zvekare tainge titori nemamwe mafamasi awo atainge tichidhila nawo. Mafamasi awa iwo aidhila nevamwewo avo vaita zvekutengesa mishonga, not madrugs, mishonga chaiyo yakaita semapiritsi isingawanikwi muZimbabwe. Saka taiti paya kana kuri kunzi tikapiwa mari taikwanisa kutonovatengera muSouth Africa tobva tachizodzoka. Saka mari ndaigara ndiinayo. Kwamanashi vana vangu vainge vava kudzidza kuboarding, and vana vangu each and every weekend taitoenda tichitonovaona because mari yainge yakawanda. Kana kuri kunzi ndinenge ndiri kumba, ndaiti kana ndiri paroad madam ndovaienda vachinonoona vana. Tainge tichirarama life inoraramwiwa nembinga. Saka nemudzimai takazotanga kamwe kabusiness ako kakazotisimudzira. Kabusiness aka katakatanga mukomanashi ndainge ndava kuita zvekutenga hembe, asi hembe idzi ndaidzitengera madam vangu, ndivo vaizodzitengesa. Vaiva vaine maflea markets, tikazokombisidzira tatova nemabhotiki muBulawayo. Saka hembe idzi ndaidzitenga kuSouth Africa munana maRaverstad. Takati taunganidza kamari tikabva tachizotenga kombi, ende mudzimai wangu aitira sekunge anozviziva because akaramba. Iye akati dai taita zvekutenga dziri dzimba tichivakisa, then imba iri nani nekuti unozongowana maloja, but izvi zvemakombi zvinonetsa nekuti muchatanga kunetsana nevakomana vemakombi, mari dzichidyiwa. Ini semunhu ainge ari munhu ainge achitoita zvekudriver ndirimo mutransport business, I thought kuti I understand a lot about transport business. Asi mukomanashi takazoti tapindamo mazviri ndo pandakaona kuti mari dzainge dzongonyura nedzimwe nzira dzandainge ndisinganzwisisi. Asi takashingirira sezvo tainge tichibata mari, handina kuona kuti transport business rine loss sometimes kudarika profit. Saka takati takwanisa kuunganidza mari tikatenga imwe kombi yepiri, ndikati zviri kuita tikawedzera. Saka kombi idzi ndakazonodzitengesa dzose dziri nhatu. Ndikati zvemakombi zvinonetsa kudhila nevanhu vakawanda, asi kana kuri kunzi ndikatenga bhazi ndinokwanisa kumhanya ndiri ndega nebhazi rangu, ndobva ndatora madzitsano angu tobva tashanda tiri tose. Saka ndakabva ndachizokwanisa kuunganidza mari. Bhazi handina kukwanisa kuribhadhara at the same time, ndipo pakazonditsikirira because ndakachizonopinda muindustry yemabhazi. Apa ndini zvimwe zvikwereti zvandainge ndiinazvo zvekuti muridzi webhazi ainge achida mari yake sezvatainge takawirirana, but parodi pakabva pachizonoramba kundivhurira zvinhu zvangu zvainge zvakasunga. Saka ndakamboedza mukomanashi tichitopusha but tichitoona kutoti zvinhu hazvisi kana kutombofamba zvachose. Saka bhazi iri taiwanzokuti kana tiri muno muHarare tisiri parod kwainge kwakachengetedzeka, kwainge kuri kugarage reumwe murume uyo ainge aine mabhazi ake, ndiko kwataienda tichinoripaka ikoko. Saka one day ndakazoti ndakagara naye man to man, ndikangotangawo kungodemba ndikamuudza zvose zvandainge ndichisangana nazvo. Akabva achizondiudza akandipa advice akati kana ukasaita zvema rituals ziva kuti
bhazi iri richakubrodza zvekuti kana imba uchasvika pakutengesa bhazi haringofambi. Hakuna munhu anoita zvemabhazi akasaita gona akasadira bute pasi, nekuti transport iri very dangerous. Iwe kana uchida kuti bhazi rako rikwanise kufamba risina maproblems, ringogara rakazara nguva dzose, risafambira mahara, unotofanira kutoti either unge uchiita zvechivanhu. Ndikati kokunamata zvandinonamata 1 akaseka akati minamato yako haishandi kana wava nebhazi. Akabva anditi pinda mumotikari, ndoda kuenda newe kumba kwangu. Mukomanashe murume uyu iye ainge achitonamata kune imwe church, ndisingadi hangu kutaura zita rechurch. Takabva tachizoenda kumba kwake. Taenda kumba kwake mukoma, ndipo apo akabva achizoenda mubedroom akadzoka akabata hari. Mukati mehari umu mainge muine tutsanga twainge turimo. Akanditi tutsanga itwotwo miko dzake dzainge dziri dzekuti hatikufanire kuti tunge tuchizoita green, asi mainge muine ropa rainge ririmo. Haana kundiudza kuti rainge riri ropa remunhu here kana kuti remhuka. Akati pose apo kana kuri kunzi tsanga idzi dzikatanga kuita sekunge dzava kuda kusvava, ndinotofanira kutoti ndige ndichitoenda kunotsvaka tumwe tutsanga zvekare. Achiti iye hakuna kwandinokwanisa kuenda kunenge kusina rwizi kwekuti ndinozokwanisa kunotsvaka tsanga, nekuti ndo mhiko dzangu idzodzo. Akabva achizondiudza kuti ainge akabetserwawo kuromba zvinhu zvake pazvakatombooma. Akati hongu ndinotenda muna Mwari, asi in business zvinotoda kutoti unge uchitobatsirwa nevanoita zvechivanhu. Saka ndakabva ndachizobvuma, tikabva tachizoenda kune imwe n'anga. Takaenda kuya tikabva tachizonobetserwa, ndikabva ndachizopiwawo hari iyo yandakanzi ndaifanira kuti ndige ndichizopota ndichisvinira ropa rehuku muhari imomo. Mukomanashi zvinhu zvakatanga kufamba zvakanaka, ende ndaitoona kutoti ko ingawani what used to be impossible now is possible. Bhazi mukomanashi raitorova rutu yeBeit Bridge Harare pasitomborina kana maproblems. Dzimwe nguva taikwanisa kana kutongodarika paroadblock pasitomborina kana kubhadhara zvoko muhomwe kana kungomiswa nemupurisa obva atoti aiwa bhazi rakachena ngaridarike. But munomaziva mapurisa emuZimbabwe kuti mari vanoiziva sei, but isusu tainge tongofamba. Saka zvinhu izvi mukomanashi zvakabva zvachizonochinja, zvinhu zvikaoma. Vamwe tsano vangu vakatanga kurwara, vainge zviri very serious, ndivo vainge vari gwindi uyo kwandainge ndichifamba naye. Dzimwe nguva ndaitopota ndichitovadzidzisawo kudhiraivha. Saka ndakadzokera kun'anga kuya vakabva vachizondiudza kuti zvinhu zvangu zvainge zvoda ropa. Ndikati ropa? Ko ropa remunhu sei? Nekuti takawirirana kuti panenge pachingodiwa ropa rehuku sezvamakataura. Vakabva vati iwe unofungidzira kuti ropa rehuku ringakuunzira mari yakawanda kusvika kupi? Kana uchida anotofanira kutoti ange achifa, kana kuti wokonzeresa accident iwewe unobuda mumwe accident imomo, asi panofanira kuti pange pachifa vanhu between 2 kana kuti 5. Ndikati ko bhazi rangu? Vakaseka vakati iwe hauzvizivi here kuti panofiwa panotengwa zvekare mamwe, nekuti mari inouya inozouya yakawanda. Mukomanachi ndakadzokera kumba ndikatanga kufunga nezvazvo, nekuda kwekuti bhazi rainge rofamba zvakanaka pasitomborina maproblems. I thought kuti zvimwe kuda ndinokwanisa kuramba ndichirana business neropa rehuku, but I did not even know anything. Mukoma bhazi rangu rakazotanga kunetsa kusvika ndichizobroka. Nekuda kwekuti ndakaramba kuchekeresa vanhu. Bhazi rangu ringadai rakauraya vanhu. Ndaitopota ndichitoona mavisions zvose zvainge zvichazoitika ndichidhiraivha usiku. Ndaona dhongi kudaro ndobva ndanobondera ndonorova muti pofiwa zvekufa zviya, asi ndaizozviona ndava nemamwe mabhazi akawanda andainge ndichazotenga ndichishandisa ropa revanhu. Ndakati kwete, hazviiti. Ndakasvika pakubroka, ndakazotengesa imba ndava kusakwanisa kubhadhara zvimwe zvikwereti.
kusvika pari nhasi ndere munhu anongozvitambudzikira hake. Vanhu vanotoshamisika kuti ko munhu uyu akatombotenga bhazi kusei ava kuroja, but ndakatadza kurana transport industry nekuti zvinoda ropa kuti unge uchiva uri machiri chigemu ichi chemabhazi. Vazhinji vamunonzwa vachinzi vakatenga mabhazi vakaramba vachingotenga vane tutsotso twavanenge vainatwo. Haufi wakarirana business remabhazi usina katsotso muhomwe. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Ndikanzwa zvichinzi panenge paine bhazi rinenge richinzi raita accident, handivhunduki ini kana kutsukunyuka nekuti ndinozviziva kuti vakomana vanenge vakatsikirirwa ende ropa rinenge richitodiwa very fast. Ende vanhu vandakadhila navo varidzi vemabhazi ipapo apo pandainge ndiine bhazi, ndaitoona kuti munhu zvinenge zviri nyore kuti ange achizoromba nekuti pressure yacho yaunenge uinayo kuti unge uchibudirira, unge uchitenga mabhazi matsva, latest model, ende mapassenger vanenge vachizoramba kukwira rako bhazi kana kuri kunzi inenge iri model yekudhara. Saka pressure inenge itori for real. Saka kutoti unge uchikwanisa kuzo upgrade kubva old model kupinda new panotomboti pange pachitofiwa. If you want, you can check the history kubva kuma chicken bus kunopinda makopolo, kunopinda Iriza. Munoona kuti makambani mazhinji each and every time panonzi parowa upgrade pane zvinotoitika chete, accident inoitika. If you want, you can check. Kana muchiti ndiri kureva nhema. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndainge ndimbori nebhazi iko zvinozvi ndangovawo tsuro hangu yemubhuku. Hanzi ndainge nditomboriwo neimba asi ndava roja. Vazhinji hanzi vanoshamisika nazvo kuti asi mundara iwewe chichakaitika, munhu ainge ambori nebhazi iko zvinozvi wava murombo. Hanzi ndakatadza kuchekeresa sezvadainge ndakaudzwa nen'anga iyo yainge ichindibatsira. Hanzi ndakangodzosera zvinhu zvacho zvose, akati uchazviona, hakuna kure kwaunoenda iwewe nebusiness. Hanzi vazhinji vane mabhazi pose pavanoita upgrade hanzi pane kakufiwa kanotomboitika. Ichokwadi here? Vari muindustry, I am inviting you, kana uine zvaunoziva, please come to my inbox, even ku Facebook, and then you tell us kuti chii chinomboitika. Kana kuri kunzi zvimwe kuda hama yako pane chimwe chivanhu chayaipota ichiita pagore mumuri, kana kuri kunzi mainge muchifiwa, you can come to my inbox and then you share with me your own side of the story. Ngati sanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.